Ini zita rangu ndoitwa Dr John Basera. Ndine munyori mukuru kuMinistry of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development. Tine chiitiko chatanga tinacho muzuva ranhasi. Chiitiko ichi chiri kutarisa maringe nekuwandudza mashandiro anoita madhumeni kana kuti varimisi. Tiri parwendo rwedu nderwevision 2030. Naizvozvo rwendo irworwo pane tumwe tunzendo tiri pasi mukati merwendo irworwo. So imwe nzendo yakanyanyokosha paikonomi yedu pane zvehupfumi muno muZimbabwe inyaya yekushandura nekuwandudza marimiro edu, yekuwandudza agriculture uye zvekurima muno muZimbabwe. Asi naizvozvo kuti tikwanise kuwandudza zvekurima muno muZimbabwe tine svombonoro imwe yakakosha kana kuti key yakakosha yenyaya yekusimudzirwa kwemadhumeni kana kuvarimisi, kupihwa capacity kuempawiwa kwemadhumeni edu kuitira kuti vazoende kunze uko kuvarimi vonopakura ruzivo rwuruzere, ruzivo rwakanaka, ruzivo rwakatsvinda rwekuti varimi votora sei kurima sebhizimusi. Varimi muno muZimbabwe vakangotora kurima sebhizimusi chete, taenda senyika tatobata nzendo dzedu, tatobata destination yedu yevision 2030 sekutaura kwayakaitwa nemukuru wenyika comrade EDM. So naizvozvo sehurumende takatora danho rakakosha rekupa midhudhudhu kuvarimisi vedu, and makore apfuurawo varimisi ava vaifamba nzendo dzinopfuura 20 km pazuva kuti anobatsire varimi, anope varimi ruzivo nezvimwe zvakadaro. Asi takazoti isu sehurumende inotungamirwa navamunangagwa kubudikidza neeffort yavo directly vakatitengera seministry mamotorbikes anokwana 6,000. Asi naizvozvo takabva hatina kugumira ipapo sehurumende, seministry takabva taita go further and takaintroduce macourses, refresher courses for madhumeni edu kuitira kuti varimisi vakwanise kunopakura ruzivo rwakazara kune varimi vedu kunze uko, and pavarimi ipapo ndo pachazotransforma neagriculture sector. Kubva gore ratatanga kuita patatanga kuwandudza mashandiro emadhumeni edu, agriculture yakakwanisa kukura zvakapetwa zvinopfuura 36%. And agriculture yedu gore ra2020 yanga iri pavalue ye5.4 billion agricultural economy. Iko zvino agriculture yedu yapa 8.1 8.2 billion US dollars agricultural economy mugore ra2022. So target iyi ye8.2 billion taifanira kuiachieva mugore ra2025. Asi nemhaka yakuti and partly takakwanisa kuwandudza mashandiro anoita madhumeni edu, takakwanisa kuachieva target iyoyo in 1 year. Iko zvino we can boast kuti tiri an 8.2 billion agricultural economy. And new target yedu yatakuda kuzvipa kubudikidza nemukuru wenyika ndekuti tikwanise kubata nekupfuura 10 billion kana kuti 11 billion agricultural economy patinosvika mugore ra2025. Nemhaka yakuti tinozvitambira kuti agriculture kana kuti zvekurima ndo musimboti weeconomy, unobata masectors akawanda, employment creation, contribution to GDP, inobata zvakare nyaya yatinoti kuwandudzwa kwemaruwa, kukura nekuwandudzwa yatinoti rural development kana kuti the growth of the rural economy. So agriculture inosvikira kwese ikoko neukoshwa hwayo nekukosha kwayo. So naizvozvo ndosaka hurumende kubudikidza nebazi rezvekurima takatora danho rekuwandudza madhumeni nevarimisi first kuitira kuti vagozonovandudzwe varimi vedu votora kurima sebhizimusi, tokwanisa kutransforma agriculture yedu, towandudza agriculture yedu, tobata zviga nemaobjectives evision 2030. Tinodavira kuti tikakwanisa kuita zvese, tikabata ese anonzi macritical touch points ari muagriculture recovery plan, tinokwanisa kubata zviga zvedu uyezve nematargets edu evision 2030 ekuwandudza kuwanikwa kwepfuma pamusha nemusha muno muZimbabwe as we journey towards vision 2030. Panhau yedzimba ma-A1 yamachitaura yei. So nemuono iwoyo wekuwandudza mashandiro emadhumeni edu, kuwandudza madhumeni edu, tine zvirongwa zvakasiyana-siyana kana kuti zvirongwa twakasiyana-siyana turi maringe nekutarisa mashandiro anoita vana vedu kana kuti madhumeni edu. Nemhaka yakuti chekutotanga ndechekuti madhumeni ndo vana kana kuti ndo maagents kana kuti maactors vachatransforma the agriculture sector. Hongu zvichabudikidza nevarimi asi vanotumwa nevana vedu anova madhumeni. So seministry zviri pamwoyo wedu tione kuti vana vedu vaita basa nemazvo uyezve zvakanaka.
So naizvozvo tichikuenda zvakare further as part of our extension services capacitation programming, tiri kuenda tichindowandudza pavanogara chaipo, pavanoshandira maoffices avo, nemhaka yekuti seministry toda kuwandudza image, and image yerelevance, image yecontribution, image yakanaka iri positive. Madhumeni ave nekurema, kurema kwakanaka, kurema kune udzamu, kurema uyezve kune chinangwa. So naizvozvo tiri kuenda tichiwandudza pavanoshandira maoffices avo. So takakwanisa kubatana nemasecurity services agents, nazedene Zimbabwe National Army, tikabatana zvakare neZimbabwe Prisons and Correctional Services, tikabatana nemaartisans avo. So vari kuenda tonoita marenovations epanoshandira vana vedu madhumeni, izvo zvichatibatsira kuti vawane pekushandira pakanaka, vaite basa rakanaka rekushandura zvekurima muno muZimbabwe. Asiwo zvakare tine dzimwe dzimba dziri kuma A1. Pane dzimba ainzi mafarm houses, muya makaresetliwa nema A1 under the land and farm program. So dzimba idzodzo dzimwe dzedzimba dzacho dzichatorwa nehurumende dzinorenovhetwa, dzatorwa dzarenovetwa kudaro topa vana wana pekugara kuitira kuti vabve pakanaka, pakachena, pakasvinda vachinobatsira varimi vavo ma-A1 anenge ari munzvimbo idzodzo. Zvakare nemaoffices, ma-satellite offices ekuti vawane pekushandira nepekugara pakanaka. So program iyoyo iri kuuya, vanhu vedu veLens vari mubishi kushanda kuona kuti program iyoyo yabudirira.